muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Ndinokukurudzirai kuti munge muchilaika page rangu randakagadzira iro kuFacebook uko kwandinopota ndichiposta mamwe confessions ekuti munokwanisa kuverenga zvekare nekuteerera. Rinonzi Brother Nashi. Kana mukangoenda paFacebook then you can search for Brother Nashi on Facebook. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai zvayanga yatonzvenga nyaya iyo yandanga ndiri kuda kukuverengerai. Strange things indeed they do happen in this world. WhatsApp yango bwaira ndikatoshaya confession iya. Regedzai tibva tapinda muma messages au atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi ameno kana muchiri kundirangarira ndini uya ndakamboya nenyaya yekuti pana trababalas paroundabout pane accident iyo ichaitika. Accident iyi ichakonzeresa kuti vanhu vange vachizorwadziwa kwazvo. Hatisati tati tichiri kurwa nekuti kubva ipo paya pane imwe kereke, pane vamwe avo vekune imwe kereke vakapiwa revelation vakabva vachizotanga kunamata. Vakatoendapo physically vakanonamata kuitira kuti pasazoitika tsaona. Vanhu ava tiri kurwa navo ende kana tikavabataka isusu mukingdom yedu we do not take any prisoners, we kill on the spot. Ndokusaka isati yaitika accident iyoyo, but tine zvatakakugadzirirai. Tine Christmas specials edu awo atakanzi tinofanira kuti tinge tichigadzira iro rinogore kunosvika kunopera kwaro. Kuchaitika accident akati one day. Vane nzeve vatonzwa zvandataura, saka ndichazouya ndichizokuudzai zvekare kana zvinhu zvedu zvafamba zvakanaka, just in case kune avo vari kufungidzira kuti takatotadza kutokonzeresa accident. Aiwa, tiri busy tichakupakurirai ropa rakawanda kwazvo pana trababalasi. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Kana muchiri kuvarangarira vakamboya nemessage vachiti ivo vachakonzeresa accident paroundabout zvekare, vachiti accident iyoyo kana yaitika hanzi vanhu vazhinji vachapararirapo paaccident zvekuti nyika yose icharwadziwa. Akomanaka zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi kune vamwe vanhu veimwe chechi, hanzi vanhu ava vakato makana navo, hanzi takamakana navo. Mavara acho avakanyora panapa haaverengeki paruzhinji, asi vari kuti vanhu ava takamakana navo, FONGO. Hanzi tinotovaziva vanhu ava. Hanzi vakatoenda paroundabout vakanosiya minamato yavo ipapo kuitira kuti pange pachizova panzvimbo pakachengetedzeka pasazoitika maaccident. Asi hanzi hatisati tapera basa, tichiri kurwa nadzo nyaya idzodzo. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndinoda kureurura kuti ndakaromba mainge muri mugore ra2019. Ndainge ndagara hangu ndiri munhu ainge akabudirira zvake, but pane zvakazongoitikawo mulife mangu zvakazokonzeresa kuti ndige ndichizomboregedza kunamata. Ndakaita iya yavanoti backslide, nekuti kuchechi kwedu kune scandal yakaitika. Saka kwaitika scandal yakadaro, I then told myself kuti hakuna Mwari kudenga. Saka ndakazotanga kuendawo kune imwe chechi ndisingadi kutaura zita rechechi nekuti ndinozoita sekunge ndinonyomba zvitendero zvevamwe. Saka chechi iyoyo ine kakukurudzira kainako kekuti kana uine mudzimu uri pauri unenge uchifanira kuti unge uchizokumbira kuvadzimu vako so that vange vachizokutendedza kuti unge uchizokwanisa kuzoita zvekunamata. Saka ndobva ndakatangawo kusvitsirwa mudzimu wangu wakatosvika nditoripo pachechi ukatotaura zvawainge uchida, because sisi vangu vainge varipo naivowo nemhuri yavo vainge vakabudawo muchechi umu matainge takakura tichinamata, yainge iri Pentecostal. Saka mudzimu wakataura zvawainge uchida
machira netsvimbo nezvose zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotenga. Ndakazokwanisa kuzozvitenga zvinhu izvozvo. Ndazvitenga kudaro mukomanashi ndipo pandakabva ndachizotanga kubata mari, asi ndakazotanga kusangana nemaproblems eurwere. Ndine katenda kasmall tender kandakabata inini nekambani yangu neimwe partner company iyo yatainge tichishandidzana nayo, taiwanzokupanana masubcontracts. Saka zvinhu hazvina kuzofamba zvakanaka. Ndakaona kuti ndainge ndava kungogara ndichirwara, ndaizvimba maoko nemakumbo, ende ndaiti kana ndarwara kudaro ndotombonogara muchipatara mari ichingobuda. Uye zvekare motikari dzangu dzose dzataishandisa pakatenda ikako, motikari dzaingogara dzichingofa. Apa taifanira kuti tinge tichidhilivha mishonga muzvipatara nezvakangosiyana siyana. Saka zvinhu zvangu zvakatanga kudonha pashoma nepashoma. Saka ndakazoti ndaenda kunobatsirwa. Vakandibatsira vakabva vachizoti kwandiri ndainge ndisina future ende nguva yangu yekufa yainge yatova padhuze. Saka ndakarwadziwa ndikati handikwanisi kuti ndinge ndichisiya vana vangu vasina muchengeti nemhuri yangu inozotambura, because ndini ndainge ndiri breadwinner mumhuri. Saka ndakanzi kumutsa kwatainge takaita mudzimu wainge uri pandiri wainge wakamutsa nezvakawanda. Vamwe vemudzinza avo vainge vakaromba vainge vava kutya kuti ndinokwanisa kuzovafumura, saka ndivo vainge vava kurwa neni. Saka ndakabva ndachizobva muno South Africa tikabva tachizoenda kumasvingo nekuti ainge achindibatsira wekuchechi kwavo kwainge kuri kuzaka. Tasvikako takabva tachizoenda kun'anga tikabva tambosiyana nezvekuchechi, asi chechi zvayo iyo yainge ichibvumidza kuti kana zvikanyanya kuoma unomboita nezvechivanhu. Saka takabva tachizotanga kubatsirwa nevamwe sekuru avo vandichati sekuru Jani vekokuzaka ikoko. Saka ainge ari munhu ainge achitozivikanwa nekuti patakatosvika pamusha pake painge pakatozara vanhu avo vainge vatoyawo kuzotobatsirwa. Saka ndakazoti ndapinda mumatare panguva yacho iyoyo mukoma ndainge ndava kusatokwanisa kana kutofamba because makumbo angu ainge akazvimba patainge tiri murodi tichienda kumasvingo. Kugara kwandainge ndakaita kwakakonzeresa kuti ange achizvimba. Saka ndainge ndava kutoita zvekutosimudzwa ndichibviswa paone nzvimbo ndichiendeswa pane imwe nzvimbo. Ndakazotoita zvekusimudzwa ndikaendeswa mumatare. Ndapinzwa mumatare vakabva vachizotanga kundibatsira, vakandibaya neminzwa dzavakandibaya nadzo. Ndo pakabva pachizotanga kubuda hurwa hwainge hwakawanda kwazvo. Mangwana acho makuseni ndakatomuka ndatopora, ndainge ndatova raiti. Saka ndisati ndaenda vakabva vati muzukuru wangu usati wadzokera kuJoni ndine zvandiri kuda kukubatsira nazvo. Vakati kana uchida upfumi ndinokwanisa kukubatsira, asi ziva kuti nyaya idzi dzaunenge wava kupinda manziri hapana anokwanisa kudya upfumi hweurombwa mahara. Ipapo pavakanditi hakuna anodya upfumi hweurombwa mahara, dai ndakatoziva kuti it was a big warning ndikadai ndakasiyana nazvo. But ndakazviudza kuti kana kuri kunzi ndinenge ndiine zvandinenge ndichifanira kuti ndige ndichizviita ndinozozvigona ini, sezvo vainge vakati painge pasina ropa kunze kweropa rehuku iyo yatainge tichazouraya ndiro ropa rega randainge ndichazodeura. Havana kunge vakandizivisa like n'anga idzo kana dzichitaura newe dzinotaura nemadimikira, because later on chinhu chapanduka ichi gonye rava kutanga kutaura. Ndopavakandiudza kuti riri kuda ropa remutorwa. Ndikati asi nhai sekuru inga wani paya patainge tiri mumatare menyu makandiudza wani paya mukanditi gonye iri harizodi zvakawanda rinenge richingoda iro rino ropa ratadeura muno mumatare. Ko kana mava kuti rinoda ropa zvekare, vakati ropa randaireva rainge riri ropa rehama dzako kana ropa rako iwewe, handina kuti rinenge risingazodi ropa revatorwa. Saka n'anga ndozvadzinoita, hadzifi dzakakubudira pachena, dzinozokubudira pachena mushure mekunge zvinhu zviya zvapanduka, ende ndiwe unenge ungori wrong chete, nekuti paunenge uchida kubvunza zvimwe zvaunenge uchida kubvunza unokwanisa kungopindurwa rough over wanzi zvauri kubvunza izvozvo hazvinei newe. Iniwo sedunga mono ndainge ndiine zvandainge ndichida kunyatsokunzwisisa kubva kwavari
pamusoro pekabhodhoro aka. Ndikati sekuru handingangogamuchiri kabhodhoro ndisinganyatsokuziva kuti kabhodhoro aka basa rako ndirei chaizvo. Saka ivo vakabva vachizoti kwandiri, uri kunyanya kubvunza zvakawandisisa muzukuru, chingogamuchira kabhodhoro, later on zvinhu zvandipandukira. Ndipo pavakabva vachizondiudza kuti gonye iroro rainge rotaura neni richiti riri kunzwa nzara rainge rava kuda ropa, saka chikafu charo charinofanira kuti chinge richidya, chandinofanira kuti ndinge ndichizoripa gonye iri, iro rinodya ropa remadzimai avo andinenge ndarara nawo. Ndakabvuma mukoma nekuti ndainge ndasvikawo pakuneta, because gonye iri rainge rondishusha richindishupa siku nesikati. Tichirimo mumatare pekutanga, bhodhoro iri rakaunzwa. Bhodhoro iri idiki kwazvo, rinotokwana muhomwe. Rakaunzwa rainge rakazara nemvura yainge yakasviba, uye zvekare rainge riine chinhu mukati. Chinhu ichi chainge chiri chitema-tema chichiratidza kuti chinofema. Ndakabvunza kuti chainge chiri chii chainge chirimo. Vakabva vachizondiudza kuti ndiro gonye rako. Vakanditi gonye iri pose paunenge ucharara nemukadzi waunorara naye rinobuda mubhodhoro umu, robva rachizopinda mauri mumuviri mako, richakubatsira. Asi havana kunge vakandizivisa kuti richange richizoda ropa kubva kwandiri. Saka takabva tachizoita imwe sacrifice. Ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndige ndichizonwa mvura iyo yainge iri mubhodhoro yainge yakasviba. Izvi ndakazviita huri usiku, ndikanzwa muviri wangu uchipisa chaizvo. Zuva rakatevera ndo pandakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizobva hangu pamba pavo sekuru. Ndakabva ndachizoenda kumba kuHarare. Ndakatanga kubata mabasa ndichiriko kuZimbabwe. Ndakabata mabasa akandipa mari, ndikazouya kunoko mukoma patenda yatainge tichiita. Takazotobata imwe tenda yainge iri hombe kwazvo yatakatopiwa nevamwe minister vemuno muSouth Africa. Saka basa rakati rava kutanga kufamba zvakanaka kudaro. Ndainge ndava kuwana mari. Dzimwe nguva ndaingoita sekunge ndiri kurota, ndotomuka ndotobuda panze, ndobva ndaona gonye riya riri padriveway. Ndobva ndatoona kutoti panenge paine bhegi rinenge rakazara nemari. Saka ndaiona ari ma-US dollars kana kuti maranzi. Kubva ipapo mukoma nashe upenyu hwangu hwakatanga kushanduka nedzimwe nzira dzekuti handikwanise kurondedzera nekuda kwemari yandainge ndava nayo. Ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitanga zvino kuchidanana nevanhukadzi ava ndisekuru vakandisendera meseji paWhatsApp. Saka mukadzi wose uyo wandinorara naye, kunyange izvezvi wandinenge ndadanana naye ndikarara naye, ndinomutengera motikari pabirthday rake. Ndamutengera motikari, ndinobva ndamupa mari. Mushure mekunge ndamupa mari after ye birthday, gore rinotevera anobva achizofa. Saka vakadzi vose ava vandinotengera motikari vanongofa nechirwere ichocho chekuti vanenge vava nekensa yemuchibereko. Asi wekutanga uyo ainge ari wekuNorton wandakatengera Toyota Aqua akazoshaika zvake. Mainge muri muna March akashaika neaccident yainge isina chikonzero. Motikari iyi yakangonorovera pamuti iri yega. Ndiye ega pavakadzi vose avo vandakachekeresa akafa neaccident. Vamwe vose mukoma nashi avo vandinenge ndatanga kudanana navo, vakadzi ivavo kana ndikavatengera motikari vanongotanga kuita urwere hwekunzwa chibereko, obva achizoenda kuchipatara, obva anzi anenge aine kensa yaanenge ainayo yemuchibereko. Saka kuti ndinge ndichizosvika apa ndainge ndatambudzwa negonye iri, ndikazoripa mvumiro yekuti ringe richizochekeresa avo vakadzi avo vandinenge ndichidanana navo. Zvino ndine umwe mukadzi uyo wandiri kufambidzana naye. Mukadzi uyu ndiri kuti pose apo pandinenge ndichida kumubata kuti ndige ndichiita naye bonde, iye zvava kutomunetsawo mupfungwa dzake kuti
murume uyu akamboita sei, and anogara achindibvunza kuti uri right, is everything okay, ndewe muno muSouth Africa. Ndinoti kana ndichida kumubata kuda kuita romance naye anobva achanduka, anoita chimwe chinhu chandisingakwanisi kurondedzera zvekuti ndinotonzwa ndichitodedera nekutya. Saka chandiunza pano inhau yekuti gonye iri pari zvino riri kuti kana uri kutadza kumurara mukadzi uyu unofanira kuti unge uchizondipa mwana wako musikana. Mind you, mukomanashe, mwana wangu musikana uyu akaremara, akangomuka akabatwa nestroke, tikamuendesa kuchipatara, akagara muchipatara kwenguva yakareba. Mwana wangu wandiri kutaura nezvake ane 24 years. Mukomanashe akatoremara, anotoshandisa wheelchair mushure mekunge astroka. Saka handizivi kuti muri yeZimbabwe ingandibatsirawo sei, uye zvekare mungandibatsirawo nei. Urombwa uhwu ndaneta nahwo, handina kuzviita zvinhu izvi nekuda kwekuti ndainge ndichida. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, vari kuti ivo vane umwe murume uyo wavainge vakapa peace job pamba pavo kuBorodale wavakaurayisa zvekare. Saka vari kuti zvimwe kuda ndiye ava kukonzeresa kuti gonye iri ringe richizopanduka zvekare, nasekuru vakavabatsira vange vachizovapandukira zvekare, nekuti hanzi pari zvinozve nasekuru hatisi kutotaura tose zvakanaka. Hanzi ndinoti kana ndikataura navo vanongondidira rafu. Ndinoti kana ndikavabvunza kuti ndoya kumatare here, vanonditi uri kuda kuuya kumatare kwangu kuti zvadii. Hanzi ndo rafu dzavanenge vachingondipindura sekuru. Saka hanzi murume uyo wavakazochekeresa kumba kwavo kuBorodale zvakaitika ndezvekudai. Hanzi vainge vaine marenovation avainge vachida kuita pamba pavo, ndokubva vachizoti vabva muSouth Africa vaenda kunocheka kuti basa riri kufamba zvakanaka here. Ndokubva vachizonzi negonye ravo ngatimborara tose, wainge uri usiku. Saka vakamuka vakaenda panze vakatanga kurara negonye ravo. Murume uyo ainge achiita mabasa pamba pavo, hanzi ndipo paakabva achizomuka. Hanzi murume iyeye akati amuka, paakamuka ndo paakabva achizoona kuti vainge vakatorara panze vari busy vachisika bonde negonye ravo. Pavakaona kuti ainge aona vakafumuka kudaro, ndo pavakabva vachizoronga kuti ange achizourawa. Hanzi akaita zvekupondewa murume iyeye. Saka havachazivi kuti kupanduka kwaita gonye ravo now that rava kuda kuti vange vachidanana nemwana wavo musikana, kuti zviri kukonzereswa here nemhepo yemurume uyo wavakaurayisa. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa apa unenge uchitotiwo ndatowanawo mbinga yangu, ndawana blessa rangu. Apa wobva watengerwa motikari, opiwa mari on your birthday. Mari iyoyo hanzi yandinenge ndakupa ndo mari inozotoshanda kana pakutovigwa kwako, nekuti vanoti ndinopa mukadzi wandinenge ndichida kuuraya mari yekuti kuzosvika achizonofa gore rinotevera mari anenge achiri nayo inozopera parufu rwake, pakuvigwa kwake. Hanzi ndo painonopera mari yandinenge ndamupa. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Wakambodana nawo here nembinga yekuti mbinga iyoyo yaita zvimwe zvinhu zvawainge usinganzwisisi, zvekuti unoti murume wandakambodana naye ainge akaromba. Wakarombawo here? Kana kuri kunzi wakaromba, please do not hesitate to come to my inbox, kungava kuri kuFacebook, paTikTok kana kuti kuWhatsApp. Then mobva machizotiudzawo kuti mukuromba kwenyu kwamakaita makaromba sei, makazvifambisa sei, makaromba muchechi here kana kuti makaita zvekuenda kun'anga. You can come to my inbox and then
you tell me your own side of the story. Kune avo vanenge vari pa Facebook, you can search for my page rinonzi Brother Nashi, then you can follow me ku Facebook ikoko uko kwandinopota ndichiposta zvekare mamwe ma confession. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 20 years ekuberekwa. Ndinogarawo muno muJohannesburg. Ndoda kukuudzaiwo izvo zvandakaita uye zvekare nekupindawo machena kwandakaita, but ndava nehope dzandinorota manje. Ndiri kutya, hope dzandinorota dzinotyisa. Saka kana kuine vamwe vanhu vanoziva all about the spiritual world, please ndibatsireiwo kana kutondibatsira kutodudzira hope idzo dzandinogara ndichingorota. Nyaya yangu yakatangira apo pandakauya kuno kuSouth Africa. Ndakaunzwawo kuno kuSouth Africa nadriver werimwe bhazi wandainge ndichidanana naye. Saka akanditi sezvo zvinhu zvake zvisiri kunyatsokufamba zvakanaka, ainge ataura navatete hanzvadzi yake because he was a married man. Saka ndainge ndingoriwo small house, takatoita mwana mumwe chete. Saka ainge ava kusakwanisa kundibhadharira rent. Akanditi ndava kukutsvakira basa muSouth Africa. Ndinenge ndichitiwo pandinenge ndiri muSouth Africa ndinenge ndiri kumba kwako. Ndikati aiwa, hapana nyaya. Saka akati ataura nehanzvadzi yake, vatete vakati no problem, roora ngaauye, because ndainge ndichitozivikanwa nehama dzake in secret, but mudzimai wake asingazvizivi. Ndo pandakabva ndachizouya kunoko kuJoni, ndikabva ndachizotanga kushanda. Takazotanga kunetsana navatete because vatete vainge vari munhu aingogara achida kungonditonga nguva dzose. Ndikati inini I am an adult, ndava kuda kuti ndinge ndichiita zvinhu zvangu ndiri ndega. Saka mukoma ndakabva ndachizotanga kugara kwangu ndega ende ndakabva ndavabloka. Saka nemurume takabva tachizotanga kunetsana, ndikamuramba. Ndo pandakabva ndachizotanga kudanana neumwe murume akazondibvisa kwandainge ndichigara ndikazotanga kugara kumasuburbs. Ndakabva ndachizowana basa kumasuburbs ikoko kuburikidza nemurume uyo wandainge ndodanana naye. Ainge ari wechirudzi, saka aiwirirana nevanhu vane mari. Ndava kushanda ndichigara kumasuburbs, ndakasvika pakumuramba because ndakaona kuti ainge asitombori type yangu. Ndainge ndakangomubvumawo zvekungoti ndinge ndichingokwanisa kungobuda mulocation mandainge ndichigara because ivo vatete vaigara vachingondinetsa, vachingoya pamba pangu nguva dzose vachida kungoona kuti ndinenge ndiinani. Ndaramba vachimwe nevaya mukoma. Ndainge ndava kupota ndichienda kugym. Ndichienda kugym kudaro ndo pandakaona kuti mugym ndo munotowanikwa mbinga. Mbinga dzichawanikwi mumabhawa but dzava kutowanikwa mumagym, ende varume vemazuva ano vazhinji vacho vava kutongofarira zvekutongo exercise nekujima. Zvekumabhawa unongowana marombe chete. Varume vane musoro vanozivikanwa nekuenda kugym not kumabhawa. Saka pandakati ndageja ndikatoona kutoti pano ndinokwanisa kutobata mhene ine mari. Pakazongoitawo vamwe baba avo vakazviunzawo voga mumaoko angu. Saka ndaiti kana ndikaenda kugym ndaiwanzokumukira makuseni sezvo basa ndichitanga na7, ndaiti by 5 am ndinenge ndatovako kugym, then ndobva ndatanga kuexercise zvangu. Saka ivovo vaiwanzokuuya kumakuseni, saka vaingotaura neni ende vaitozviziva kuti ndiri wekumusha. We then became friends. Vakakumbira mafone numbers angu ndainge ndichivanyima. Later on I discovered kuti this guy, he was filthy rich. Vakauya neG-wagon musi iwoyo. Saka ndakati ndabuda panze ndakamirira hangu Bolt kuti inge ichiuya kuzonditora. Vakandi offer lift mukoma. Ndakati ndichingopinda mukati mayo G-wagon unenge uchiita sekunge uri mundege. Ndakanakirwa. Ndakazoti ndava pamafone numbers angu vakazondiudza paWhatsApp vakanditi wakanonoka wena. Panguva yandainge ndichida kukuita girlfriend yangu wakandishainira, so I just want us to be friends because zvaizvezvi ndine umwe wandava kufambidzana naye ndewe muno muSouth Africa. Ndakarwadziwa mukoma, but ndakati hazvina hazvo basa, ndini ndakatadza kubata mhene. Ndakazoti ndaenda kumusha ndainge ndichitotaura hangu neimwe friend yangu about that guy. Ndikati pane umwe muchinda uyo, he is just a gym friend of mine but ndinomuda ende ane mari. I really do not know kuti ndikaita sei because kunyangwe
ndikamutumidzira mapictures hapana paanombokomenta kana nezuva rimwe chete, anenge akangonyarara zvake, anozotaura neni ava kutotaura dzimwe nyaya because anongoti we are just friends, no strings attached. Saka friend yangu akabva achizondiudza kuti anomwe mukadzi waanoziva. Mukadzi uyu anoita zvekutengesa mishonga iya inoita kuti musana wemurume unge uchizova wakasimba muHarare muCBD. Takabva tachizoenda mutown, tikabva tachizomutsvaka, tikasangana naye padhuze nepaCopacabana. Takati tasangana paya, then ndokubva tachizotanga kutaura naye. Ndakamuudza nyaya yangu, akanditi kundigadzirira murume iyeye ainge achida $150. Ndikati hapana problem. Akanditi unondipa $90, then imwe yacho ozondipa mushure mekunge waona kuti zvinhu zvako zvaita. Saka ndakamupa 70, ndo yandainge ndiinayo panguva yacho. Ndokubva ndadzoka kuno kuSouth Africa. Akandipa mushonga uyo wekuti ndichisvika kugym ndinouzora mushonga iwoyo kuface kwangu. Ainge ari mashizha awo aakati unomatswanya-tswanya apo paunenge wava kuda kuenda kugym, then kana wasvika pagym usati wapinda obva wamazora kuface kwako, then unozoti kana ari padhuze newe tawel rake raanoshandisa ndo raunofanira kuti unge uchizopota uchizvipukuta naro kuface kwako. Iyewo paanozopukuta netauro iroro, mushonga unobva watobata paari, anozotanga kunzwa achikuda ende munozodanana, ende ndo zvakaitika. Musi wekutanga was so nervous mukomanashi. Ndakatora mashizha aya ndikamatswanya-tswanya ndikamazanganisa nemvura, ndokubva ndamazora kuface pandainge ndava kuda kupinda mugym. Ndokubva ndaenda hangu ndikatanga kuexercise. Akazouya about 5 minutes later, ndikatosimudza ruoko rwangu ndichida kuti ange achizouya padhuze nepandainge ndiri pagym bicycle. Akabva achizouya, then ndokubva tachizotanga kuexercise tiri pamwe chete. Aiva netawel rake neniwo ndiine tawel rangu. Saka pakuzodikitira paya ndichiita majokes naye, ndakangobvuta tawel rake ndikatanga kuzvipukuta naro kuface kwangu. Iye akangoseka since tiri my friends. Ndokubva achizopukuta. By the time apo patakazobuda mugym, ndiye ainge akatonditakurira gym bag rangu. Akabva anditorera foni akanditi nhasi hausi kuita zveboat, ndikuenda kunokusiya zvekare kudheni kwenyu. Then he accompanied me all the way. Ainge akatondibata ruoko rwangu. The next day zvekare ndakaita saizvozvo, kudzamara achizonyura murudo, hapana pressure, tiri kudanana. Nyaya yazondiudza pano, ndine hope dzandinorota dzinondityisa, ende ndinoda kuti vanhu vanoziva kududzira hope vange vachizondibatsira. Hope dzandinorota mukoma dzakamira seizvi. Ndinorota ndinenge tiine imwe nyoka iyo yandinenge ndabata. Nyoka iyi ndinenge ndisingakwanisi kunzwisisa kuti inenge iri cobra, shato here kana kuti black mamba. Zvino ndinoti kana ndaibata mushure mekunge ndavhima nyoka iyi, ndinobva ndachizoiisa patable, ndobva ndachizotanga kutoicheka, ndobva ndatoibika, ndobva ndatotanga kutoidya. Kana ndapedza kuidya, ndinobva ndatanga kunzwa makumbo angu achirwadza. Pandinotarisa makumbo angu, ndinobva ndaona kuti ndinenge ndatova nebesu randinenge ndamera, besu rehove. Ndinobva ndaona ndava mumvura ndichitamba nevasikana vemumvura, asi vasikana ava mukoma vanozogumisidzira vandidzipa, vava kundidya, vanenge vachindidya matumbu angu ndiri mupenyu. Hope idzi ndinodzirota after each and every 2 kana kuti 3 days, ndo pandinorota hope idzodzo. Ndinozoti pandinomuka ndichiridza mhere, murume wandiri kufambidzana naye ndinomuona anenge ari mumumba mandinenge ndiri. Ndinoti kana ndabwaira anobva anyangarika. Pandinomuona mumba munenge makazara chiutsi. Ndiri kutsvakawo vanhu vanokwanisa kundibatsira nedudziro dzehope idzi dzandiri kugara ndichirota. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vanojaja munokwanisa kujaja yenyu, but jajai but munge muchizondibatsira, ndo zvandiri kuda kubva kwamuri muri yeZimbabwe.
hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yo zvakangooma hazvo vedu we. I think tinofanira kuti tinge tichizodzosa chirongwa chechiya chedudziro vaya vanenge vachigona kududzira hope. You can contact me zvekare nevanenge vaine hope dzavanenge vachirota dzavasinganzwisisi, you can bring them as well. Munongoita zvekutaipa then ndobva ndachizodziverenga zvekare. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.